Dumela bakulu, the nyame tijen is baking emsana, babanya and dzoka manje right. Vanhu vakangonzwa what is the fresh election in Zimbabwe vanokwira BP. Akusina zvakatoereka. Inini ndogara ndine mubvunzo ini. Ukanzwa pachinzi pari kuda kuitwa fresh election in Zimbabwe. Iwo uri kuzoita nharudze. What for example toti iwo uri kuziva kuti kana kuti hakusi kuitwa fresh election yacho or something. Why uchizotanga kubuda uchipopotera vanhu uchiti hakusina zvakadarika uri kurwira chii? Ndio uri kuzvitaurira. What for example ngatiti vanhu ava vari kutaura nyaya iyi yekuti fresh election to be held in Zimbabwe vari kunyeba. Uneizvo. Mirira kama days acho aitika zvinhu zvobva zvaningirinda zvikatadza kuitika obva kuti ndakazvitaura hapana chiri kuitika. Kwete kuti iwo ukangoona pese pari kutaura zvokunzi fresh election unobva wazvimba kuzvimba bhibho uri kuzvimbira chii? Panapa nyaya iri kuitika pana ndekuti manje nhasi pabepa panapa pakanyorwa kunzi Zanupf gears up for fresh elections. Kunzi vatogadzirirawo. Vakutoda. Kuti in time vatozoti chakachaya baba saka vanonga kutotry kuti strategy dzese zvese zvichida kuitika. So panapa manyorwa akaitwa bepa iri pari kunzi disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa will stand as the ZANU-PF presidential candidate in forthcoming fresh elections in Zimbabwe on 3rd of June 2024. Our highly sources placed within SADC says the party anonymously agreed that the president should finish what he started. He beat Nelson Chamisa and others clean in August last year, and he will do it again. A provisional youth leader said yesterday. The ZANU-PF youth leader said SADC was trying to incite the people of Zimbabwe into an uprising against the ZANU-PF government. You are always talking to them, SADC, and you go and ask them if our own African regional bloc has now turned against us as an African nation. What are they trying to achieve with fresh elections in Zimbabwe? To smuggle in an opposition? The ZANU-PF youth leader said in a wide-ranging interview with ZANU-PF youth leader said the people of Zimbabwe were satisfied with the outcome of the elections in Zimbabwe, and it is SADC that is trying to instill this mind that the elections were not free and fair. The people of Zimbabwe are peaceful. They accepted the outcome of the election and have since moved on. SADC, on the other hand, are pushing for fresh election in Zimbabwe. What will happen if the opposition lose again? See how fragmented they are. The ZANU-PF youth leader said ZANU-PF is absolutely in election mode since September last year. After the August plebiscite, they seem to have known there would be fresh election in Zimbabwe. After Siom report on Zimbabwe election said the Zimbabwe election fell short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic country. Nyaya iri kuitika panapa pari kunzi pana youth leader. Chazoita kuti pabude the whole topic yekunzi ZANU-PF gears up for fresh elections. Pana youth leader kunzi anga achiitwa interview panapa nevakomana venewspaper. So ari kuitwa interview iyi ndiye ari kutaura kuti zvoni President Mnangagwa vakawina election last year and vanhu veZimbabwe vanga vari satisfied nazvo they are peaceful. Imimi mazimba ndimuri kunzi you are peaceful maka accept the outcome. So but zviri kunzi SADC manje yakada kuzokonza kuti zvinza election harina kubuda zvakanaka according to this newspaper. Sekuverenga kwandazviita muchizvinzwa sikubva kwandiri inda kungoanalyze. So panapa zvadaro manje ndo pari kuzonzi President Mnangagwa vari kuzodzokera kutonikirina because vakaongodyawo futi Chamisa netimu rake, saka vachangodzokera ndo vanenge vanga uri candidate because vari kunzi ivo vachangopedzisa zvinhu zvavakatanga since SADC iyo iri kupusha zvinhu. But pari kunzi ko kana Chamisa vachakadyiwa futi vachazoita sei? Chii chineche inenge ichida kutry kuachivha SADC yacho? Ida kupinza opposition panyanga here? Ndo nyaya iri kuitika panapa. Asi apa manje uyu muchinde ndo paritoa kuti aiwa titori ready takatogadzira toda kupinda. Ndo saka panapa zobuda nyaya yekunzi SADC ndo pabuda nyaya yekunzi ZANU-PF gear up for fresh election. Ndo nyaya iri kuitika, ndo nyaya hombe iri panapa muri Zimbabwe. Regedza timboona kuti zvinofamba sei because nyaya fresh election iriko baba, iri kupisa, iri kubhira. Sekutora kandambozviita kuti vanhu vari kuti vakazogonzwa fresh election anobva uya kana even comment section kutsitsina fresh election. Uri kumbovhunduka chii? Uri kupanika chii? Urikuti ufunga kuti kana ikanzi iriko icharegedza kuvako nenyaya yekuti iwo wakomenda kana kuti ukataura kuti hakuna fresh election here. Regedza timboona, ngatimboti ngaitwe toda kuona, we want to see something. The Nyame Tijan, I'm out.